uyu akafona achitaura kuti uya tisangane kwatinombosangana kuwira chireva kuri kumunda. Pandikatera mumashure ndopandikaona uyu akagara nemukadzi wangu kumunda mangu. Saka uyu akanditiza. Paakanditiza akatombondikandidzira dongo. Asi ndakatotema pagumbo ndakashingirira ndakamubata ndakamutorera foni yeti nemakiyi emota. Foni takazoidzorera mushure mekunge mupurisa wamambo akauya akati mudzorerei foni. Yaiva iri iyo foni ine uboo hwangu. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Mabatiri andikamuita akafonera mukadzi wangu pafoni yake achishandisa private number. Achishandisa private number ndakatya kudaira foni nekuda kuti nhau dzake ndakanga ndambodzinzwa kumashure ndakati handidi kubvunza ndisati ndabata munhu. Ndakadairisa foni hanzvadzi yangu. Pandikadairisa foni hanzvadzi yangu uyu akafona achitaura kuti uya tisangane kwatinombosangana kuwira chireva kuri kumunda. Saka inini ndakazotora mudzimai wangu ndikamuudza kuti mudzimai wangu yatitaure nyaya dzafamba ndadairisa foni hanzvadzi yangu. Patataura tese patati ndikuda kubata chikomba ichi. Saka iwe wakawanza handikwanise kuzobata munhu. Saka haana kutivanza akabva ataura chokwadi kuti tosangana kumunda. Zvotoita inini ndakabva ndati aiwa iwe uchienda kumunda inini ndichatera mumashure. Pandikatera mumashure ndopandikaona uyu akagara nemukadzi wangu kumunda mangu. Saka uyu akanditiza. Paakanditiza akatombondikandidzira dongo. Asi ndakatotema pagumbo ndakashingirira ndakamubata ndakamutorera foni yeti nemakiyi emota. Foni takazoidzorera mushure mekunge mupurisa wamambo akauya akati mudzorerei foni. Yaiva iri iyo foni ine uboo hwangu. Akauya nditoshiba. Ndomabatira ndikaita murume uyu. Makiyi emota wamudzorera? Aiwa ndakadzorera foni. Zvakanzi dzorerai foni. Gara mushesha mwana. Wanzwa here hanzi chikomba chemukadzi wangu. Ya, ndozvimashanga. Echa isi yake? Ndiyo. Jai, mudzorere. Zvinongo wati? Zvinoda kuzodini? Makarara nese? Kurara naye ndakarara naye. Chakaitika mukomana zvakuti ndamurwa nedombo, kumurwa nedombo. Aiwa Nise? Uda shisha ma? Ini handikwanise kupa judgment ndosaka ndauya kwamuri sedare. Ashamba zvainoita pachihure number 1. Number 1. Bati okwayabuno kumanje bada kudzidzisa mukadzi wako ari Aripo. Mukadzi wangu aripo. Auya muno. Mukadzi wako ari kupiro. Aripo. Auya. Uya yasikana. Mukadzi wako ari kupiro. Uya mama. Ya mugari pamberi apo wauyo ugara uko. Aiwa, wauyo ndoki. Ndoki, ndakuseka mama. Ndakuseka. Uyu mai muzeta nemukadzi wako. Ungokwana here. Ungokwamuudza. Ungokwamuudza nemukadzi. Misire mundu yake mukadzi. Anobhadhira mukadzi uyu mundu. Unoita nyaya nazvo kaita.
Imbegeni dari. Auzi, we say 250. Emumbe, we say Mumbe ina. Masingu wakawanda machakona. Ndio akushoro utuke kwa chakona. Mushamba wakawandisa. Vananda kuro wakawanda ndi. Kunakana hii jibu ya itasi. We say Mumbe zake ina. Nima 250. Andisi, akuza kuguma. Berapa dari? Hah? Ubadangani mwezi. Hah? Mari? Ubadatu. Umombe zakana. Tuko mwezi kutubata mbili. Dawa katsisa zipi. Sipachena kai. Wakaziziya kuti mukadzi womunyebe. Ya akazungudza leti kutanana. Wadi uzomusiya. Nisepera kwemwedzi umwe wacho. Ukoda kuti lini? Ukoda kuomesera stereki. Ana kuti ani kuti pamwe kuti so 2 wazobona 2 months ago. Nise uzomumpera 2. Elimumba 2 months obadala sanga za 2. Izozo. Amai unobadala nini? Ha? Mubeji? Azi mwezi mwezi. Unobadala wakuru. Amana nile nyaya hizi. Tuweza kudiscourage kamba. Chiko naye. Suka amusha maneno sana. Ukoroza. Iyo adakutira pankazi. Marapa mkazi. Unaye. Urambe mkazi. Wabadala uramba mkazi. Kunokushauriwa watu. Pamusoro chakabiri. Ini ndini mbereki weuyu muroora wangu. Pakaitika nyaya shuandandisipa. Tatora 2 weeks tichingouya kunoku kuti nyaya itongwe. Asi nyaya isatongwa nechikonzero chokuti uyu akanga asingawanikwa. Asi tinomaridza mabhasi dzataishandisa pepatata pawo secretary. Dzataishandisa kutora vabereki kubva kumusha vachiuya kuno vachidzokera vachitora vachiuya kunorenga munhu apera mhosva aperekeza anopinda munyaya atakurwa namutu uya baba vemudzimai ndaatimutora achibva kumusha ndevenyi mavatakura nekumakuda kuti umbo ukaisa mwana womunhu kudai muridzi wakasingazive imhosva nyange mwana akahura unokumubhadhara kunyeberete saka makatedzera tsika dzedu dzechivanhu katinocherechedza kuti ainga mabhenefiti engwana kubhenefita kungotambirira kwongoti zvinhu zvaitika asi isu hatina chipo chokuda chokuti tibhadharwe zvinhu zvopombwe hatina chipo icho maona zvinetika masivanzi venyaya ndondorasiraipasika kana masvika kumba uyu ndemuroora wenyu mungadai musingamude mungadai makamurongedzesa makapashorenezvi pachena musina kuya kudai asokuonawo munhu auya kudai anongaita munhu wakasanyada kumudzidzisa bata chikongo samunomisa hatikurambanyisa mumiri ende kana baba wako wadaro unotidzokera muna atete nokuti nyaya idzi dzimunomudza atete kunyebe naibaba kunyebe kana pana asina kubhaibheri kana pana asina mvura atadzaganyi asumuke tumuone unosumuka here baba hamusumuke kuratidza kuti tese tiri atadzi tikagadziriswa mwana wayo akatadza ndangada kubvudza mubvudza yakawanda manje nemaitira ndaita ndoona mwana anozvisara apanze chienda kumba mwana azvinzwa takura mukadzi wende wako ndezvo omwana achapamukana vanhu vakumashure yaimuti mamwe tinesi chete mwana muta nokutira kurai mukana mukurasisa mopedza matasi
Naita basi. Hapo